Right, muri Zimbabwe makadiko kuma timane nyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 tiri pano pa Tichikachi MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mu matunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nasi tambururukawo tafamba tiri kudziwa rasekwa pamba pababa namai ndo vandakagara nawo pano vachazokuudza yangu. So nyaya tafambira panapa ina handisati ndainzwa kuti nyaya yedu yakamira sei, asi chikumbiro chedu semazuva ese kuti kana tichinge tauya nenyaya panapa vakuru vanoti mbudzi kuzvarira pane vanhu kuti idzingirwe imbwa. Saka mukaona utauya nenyaya tinenge tiri kuda solution, tozviziva kuti imimi munogona kutibatsira uye zvatiri kuda zvinogona kuti zvinge zvichifamba zvakanaka. Tinoti chawira umwe chawira iwewe, chawira iwewe chawira uyo. Saka so tongobatsirana sevana veZimbabwe. So thank you very much. Ndisapedze nguva, regai tikwanise kunge tichipinda munyaya yedu zvizere tinzwe kuti nyaya yedu yakamira sei. Alright, baba makadi? Ndinofara makadi mama? Makadiyo mwana. Tinofara edu pari sei pamba? Pari nani. Anditika? Alright, so muchidimbo mama, handizivi kuti anogona kutanga kunditsanangudzira ndimi here kana kuti ndibaba? Ndotaura. Alright, titsanangudzirei tinzwe mama. Ndinoitwa Maitekeshe. Maitekeshe. Asi ndakaroorwa kwaMatsiya. Senemu yekuti Tekeshe ndekwana sekuru. Okay. Saka ndaroorwa mumusha memurume wangu. Matambudziko anga akawanda. Okay. Ndofunga ndakafirwa newo mwana wekutanga mukomana. Anga ari mutwini nemusikana. Nyaya inetsa apa ndeyekuti painzi pachada kuzowa neushe mukoma wemurume wangu. Saka gore ra92 pandaita mwana mukomana akukambaira. Mwana yakaisirwa poison muchikafu. Okay. Akafa. Akafira kuMutare General Hospital. Kwa post-mortem. Machiremba akati mwana achiiswa poison. Ikatsikwa nyaya iyo tikasvika pakuviga mwana baba wacho vasipo vari kuno kuHarare. Baba wakazosvika ngoratidzwa kuti mwana aiswa apa. Saka zvadaro ini vandagarwa neni pasi zvikanzi hazviiti kuti muburitse nyaya neveruzhinji kana kumurume wako unongoti mwana afa nenhova. Okay. Asi machiremba akataura chokwadi nemapepasi kuti mwana ane poison because dumbu rake ranga razvimba kudai. Okay. Kuti abhora. Saka aikudziwisai kuti musataurire kuna baba neni? Izvo zvakaitwa namai veava. Okay. Vatazomufamba mushure mekunge mwana afa zvikanzi mai imi reururai chigombo chamuinacho. Kutaura vamwene? Vamwene. Vakangova havana kuzvitaura asi ndo matsananguriro azvakaita. Chigumbu chachiripo. Okay. Chigumbu chachiripo ndechekuti ini ndakaenda kunochera mvura. Hanzvadzi yaavo avaidzidzisa vanin'ina nehanzvadzi dzavo baba vangu vasingaendi kubasa. Ini ndasingagari kuno kuHarare. Ndaigara kumusha nevabereki. Vachidzidzisa vanhu vese vanin'ina vakavaendesa kuchikoro. Vapedza futi vaigara mu1 room. Vaivatora vatsvagira mabasa. Umwe aisenza kuMoonlight ndo vaigara naye ainzi Jairos. Umwe ainzi Tenson aisenza kuno. Vese vandakutaura vavashakabva. Okay. Bantetelo isi ndo wanga waba bhutsu dzomwe mukadzi wadzisa pasi pembedha ndairara nawo. Ndikati bhutsu dzenyu dziri kumba endai munodini munotora. Wazoya vatora ndo pakabva chigombo chakazoiswa kuti mwana aiswe poison pai muchikafu. Isusu vatazotorwa vataiswa kumudare. Zvikanzi chii chaitika mafamba muchitaura nyaya dzepamba hatina kuda kupiwa nguva yekutsanangura. Zvangu takangoziviswa kunzi ndo zvataita. Vatati kuti tidaire zvikanzi nyararai. Okay. Ndibamukuru wavo variko nanhasi vanga vari ticha. Vatasvika pastage yekuti zvadarika izvozvo. Vati ndakuda kuvaka. Hanzi hapana anowaka. Tinongogara semhuri ende handinaubikiswa zveshuwa. Taingogara mumba imwe chete. Tagara muimba imwe chete tainetsana.
zvakatowanda zvainesa zvacho zvokusvikira kuti pandakazoita nhumbu yechitu auya afa anga ari mwana mukomana futi ndiye mukomana ari musero. Vaitora dish repreparation riya rinenge rine washeni wobvisa hembe dzacho chichibva kumunhu achigezera makumbo awo mudishi. Ndi wamwenewa ndiwana teta takunetsana zvikanzi pashaya mudikere chovhesi mudiki ndiani ndimi ndikada kuti nduye kuno kuHarare zvainzi warora munororerwa kudi kugara nevarume unofanira kugara pana pamba ende zvicho ndakatiidzirawo zvaidiwa mumusha mawo. Pabva pavhurwa chechi nabamukuru pavhurwa chechi nabamukuru zvanzi hakuna anoenda kune imwe chechi munonamata chechi yedu iyoyi yatavhurai ende takateedzerawo zvishuwa sevaroora vaida zvechizvemba. Ava ndo vakazosvika vakati musaite zvokumanikidzira munhu haana chaanonamata kana maita zvokumufosekedza. Vachingobva mwana akabva arwara musikana iye musikana mukuru abva azvimba chibundu kudai kusvika kunoku vati iwe mai wacho enda unosara kuHarare murume wako auye kunoku taturoja one room kusvika vatati zvingaite here zvanzienda nekuti uri huku iri uzvidyira mazai aya. Mwana umwe akafa ndiwe uyo ndiwe inda handisina chekutaura. Awa ndo pakazonzi nomwe bamune makupondera munhu musaga kuti ndiye ari urwarirwa nemwana ndiye zvomomodi. Awa pawakafonerwa vhawakwira basi vhawauya vhawasvika vhawasangana namukoma wababa kanzi iwe wadi kungotora mhuri yako ugara nayo kwauri nokuti uchasara usina kana mwana wani. Wasvika pamba ini handiri kuwasheni kurwizi nevamwe varoora havana uzokwanisa kucommunicata namukoma wavo wakangoramba wari zii kunyarara kusvikira tiende korara manji vandabvunza ska sei musina kumbokwanisa kucommunicata nekuda mwana ari kurwara imima zvanzi ndaudzwa namukoma kuti namukoma wababa kuti dambudziko riripo nderekuti chii iwe imbosudurutsa mhuri pambapa. Awakabva warongana namukoma wababa wavo kuti vana vazodi inini vandanzi endai nemwana kuchipatara vandati adombomhanyawo kuchiprofita kana mhanya kuchiprofita asi musambofunge pfungwa yamina yekuenda kuvabereki venyu nemwana uyu. Mukaenda nemwana uyu kuvabereki venyu muri kurasikirwa nemwana iye. Garai muri pachi muripo pamba ipapo zveshuwa ndakabva ndamhanya kuchipatara vandaenda hakuna kana akauya kuchipatara ikoko ava bva wadzoka kuHarare. Mwana iye arwara kudana bvaoparetwa pasaidhi ipapo hapana chakawanikwa zvanzi ndimuri kukonzeresa matambudziko ekupumana kwako. Ainzi ari kukonzeresa ndiani? Ndimi. Saka vanhu havana kuzonditeera kuchipatara ndakangogara nemwana iye muchipatara kudzimara ndadini ndazobuda muchipatara mweya maiguruva vazoti tairambidzwa vakanzi ndo vari kukonzeresa. Saka wabva wangoti pandawataura ndikati hakuna munhu auya kunoku kuHarare saka ndoita sei zvikanzi kukwira bhazi uende nemwana kumusha kwenyu ndoka ndakabva ndaenda kunomusiya ikoko vadzidza chikoro chake aripi ari kumusha ikoko. Avo vandazobva ipapo vawazondidaidza kuno kuHarare kwainesa maingi kuti vaigara one room vani vaning'ina vani Jairos vani Tenson vani John vari varume vega vega avo vasikana vachivaipinzwa futi. Tafamba mukomana webva arwara number 3 aita maronda aita manyukira akawanda ekuti kumugeza kwacho waitita kunge uri kubvisa bvudzi rese mumusoro. Tichienda naye kuchipatara tichidi kusvikira zvadaro vatazongoya muno muHarare. Avo ndo pakazotanga kuti mai vashaya baba vashaya. Inini panhamo yababa vandadyiswa kudyiswa poison. Mukoma wababa vamhanya ivo wanga wari pa vamhanya kandikati murutsise vandarutsiswa vandaita zviri nani taingopotwa tichiri mhanya chingonzwa kuti apambenya hapana kujeka hapana kuti saka pazodaro mani ndo pakava pati baba wafa amai wafa vani Jairos wafa vani Tenson wafa tete Ana nemurume wafa tete Royce nemurume wafa tete Josi nemurume wafa mwana watete Royce afa vanhu nevamwewo vehukama vane seni mimwe chete ivo vachazovataurawo vakoma vavo
muri yese yatikata awabva watanga kuita mabreak kumusha wachabvumi kuenda zvikanzi ndatyisa chi murume ndatyisa murume awa wakusenza manje kuti pamba pane sangano hombe rechiprofiti but rirongokwanisa kutaura kuti ndaona paitika rufu ndaona paitika mukufamba manje semhuri vachibatwa kuti kwavandazobatana semhuri vatora vanatsika mutanda wayo vauya pamba vamukuru vawadini vawabatwa yanga ya 2016 okay zvanzi mune zvatorwawo zvakatorwa mazizi manyoka machinji iwo manje wanga wane umwe mukomana uyu ataigara naye ndiye wakazomuita futi muprofiti kune 2 vari kuwadzana kwakomana waprofiti ndokwakwa kuchengeteswa zvimwe zvinhu okay saka pakabva wanatsika mutanda wachatora zvawakatora wakaripiswa mombe nembudzi 3 ndodzawakaripiswa ndikatobvunza ndikati bamukuru mabvumirei kubvisiswa zvikanzi asinzi ini ndiri kugara pamba pawabereki zvinhu hazvisi zvangu ndezvawabereki plus wakomana vanogona kundiitira mesi ndikayo tikati it's okay saka iwo wairamba kuti hazvisi zvangu nekuti wari kugara pamba pawabereki ndo pamakabvunza kuti mabvumirei kubvisa mombe ndakatobvunza kuti mabvumirei kubvisa mombe nembudzi kana zvinhu zvisiri zvenyu anzi ndezvawabereki saka zvadaro ndopakabva pati bamukuru baba atendai banini Crispin banini Clever wambouya kubamukuru anga wana wakadzi wairi newakadzi wairi wacho mhuri yevhayavhara imba yekwabamukuru mukoma wababa vataenda kumba kwabamunini munin'ina wababa Gotwe vafa nemukadzi nomwe mukomana imba yevhayavharika kwangosara twana tudiki saka ndo awa manje ndo panga wakuti kumusha handitsiki saka ndo parunyanyondisa hasha kuti awa vakunzi chi ndini ndakawadyisa asi iwo vari kureseva chi upenyu vatafamba yedu 2016 vauya panapa ndauya kuzoona pamba wakauya vari 7 kuma 7 dzemanheru vatikabva tagara muboyskaim ndiri kubika mukomana Gotwe mbame ava vabuda kana kuti munhu aribuda kuenda kutoilet 1 hour asipo kupakura sadza kupa vanhu chikafu kudya ndakuda kuti nditi kobamunini vaya vasobuda bva ndabuda kutarisa mutoilet kuti ndira handina kuona bamunina vandashe kuti vaendepi wari kuita nezvei ndangoti ngandise wazouya wazodya pawo wega but nyaya dzawanga wabudira ine handina kudziziva hatisi kushanda nekufungidzira ndizvozvo asi ndiri kungotaura kuti pane zvakaitika gare ndopakabva ndinopinda EFM ndati amufundisi ndakutombomira chechi ava mheno zvanga wakuitawo kubasa kwawo mhepo dzavabata kuti wachafunga kuti kumba vana vechikuru zvinhu akasafa a lot saka zvadaro ndikati munhu hakosi kuda kwake pane zvaitika kubva kwaitika wana vandakuenda kuchechi kwamachibva Stephen kuchitongwisa topfeka magemensi mwana arubva kunoku mukomana arume ari kuenda kuchikoro kuuniversity kuMSU vabirwa magumbezi ese achingosvika kuchikoro ari 3rd year yake 2019 ari paattachment because akatanga 2016 2017 2018 anga ari paattachment mwana vabirwa magumbezi ese munzira inino musi wachoyo ndaenda kuchitungwiza konamata kamusikana kadiki pakada kusimudzwa nemuroi adonhera pamasuo epatati zvikanzi pano wauya nemhepo dzekumusha kwawo ini kwakubata mwana kwakutotora Zambia ndakaita zvekumupuma muroi kudai ndakamira naye ari apa ine ndiri apa muroi ndikaenda ndikavataurira ndo zvandasangana nazvo zvikanzi asi kurunzi kune mhepo dzasimuka kumadzinza kwenyu musi wachoyo ndo wandopuma muroi kumasowe ndo musi urubirwa mwana magumbezi achiti gare mwana gore risati rapera vadirwa mvura nemwana umwe wangaita attachment naye musikana kupuka first year mvura inopisa mwana aenda muchipatara takutobatsirwa nemaambulensi epahospital paparenya kumhanyisa iye akati mama ngawasauye akuti mama wangu anofenda
kuti afamba zvikanzi mhanyai kwirai bhazi muende kumhondoro, musaende kumwana newe kuchechi, muende kunodyara nyimo, motaura manzwi mashoma shoma, mwana ararama. Isacrifice. Kochi futi tamhanya nababa tadai tabvapo muupenyu katiri kufamba. Musikana mudiki aita pamiri antedza ane mukomana murume wacho anga asati auya yake kozivisa. Akangozisa dhisiti nemwana wenyu. Mwana uya aitosununguka, mwana sarai wese awawataginapo wanga wangwara wabva wamhanya kumashure yangu ari kumhiri uko. Mazamaitaona mafirwa nemwana waitirwa munamato ikoko, inini ndiriwo kubasa. Ndazonza mwana achagoni kufamba, achagoni kana kunyatsofema zvakanaka, aiswa paoxygen muzukuru bva atoti sarai, vatofa. Apa tashaira kuti todiko mukufamba auda kuti achiuye kuorora agadzirira mari 7,000 nematsotsi mukwasha yabiwa yaenda. Ava vanga vano mari yavanga vaunganidzawo muakaundi kuCAPS kuti titenge stand, zvikanzi amene akaidhirowa. Nanhasi mari hatina kudini, hamuna kuiona. Varipo varidzi mapepa vanawo, mabhuku vanawo. Munhu anogodhirowa mari yemunhu muakaundi hatizivi. Kufamba kweupenyu kuti zvese zvirongodzoka panzvimbo 1. Izvo vatasiyana nazvo aita zvepamiri pechitu pemwana, mwana vazvarwa iye musikana semusikana we rarimwo gore mwana uya mwana akutadza kufema, akagara almost 3 weeks tinaye paparenyatwa, mwana ari paoxygen ari muintensive. Tazomhanya kuno vamwe vanobatsira namata mwana uya adini vanamatanzi endai nemvura moisa muruoko monyika mazamu monyika mozoyamwisa mwana. Taita saizvozvo kumbabva kwauya nyuchi padho paanogara, bvadzaungana mubhowa apo ndodzabva kungodaro mwana abva atobuda. Zvanzi nyuchi idzi dziri kubva kupi kwakaberekwa mukadzi, inyadziso kai isu mesi dzirofamba sei vachadarika chikamu ichocho vatati musikana yemukuru bva arwara. Angosvika pahospital ndinesi admitwa, kungotsika pahospital admitwa. Chii hanzi BP gare zvikanzi kidney failure. Enda kuti baba toita sei hanzi ameni kwakuto basa ivo zvikanzi mhanyai endai oinhamba dzavo nekukaroibva tawadaidza wauya pano zvikanzi pane munhu akauya akadyara chino, mukomana uya akabuda 1 hour ari ari panze. Waprofita wakatori kagara muno wawe wawaenda kuseri kwemba wachira chino chimwe vachabviswa mubathroom kuseri warongomhanya abviswa uya muprofita vafendera ipapo kuoma kuita chando kudai munhu atoita kuoma kwakumusimudza pasira dzadziri kuma 7-8 tatakura tabatirana kuya kuomesa apa. Anzi neumwe mukadzi wakauya naye wanhu wabva ukaroi, asi mwamanunurwa mwana aita right. Kubva ipapo mwana haana urwara, akutoenda kubasa kwake zvakanaka, akutodii ko iyi kidney failure anga ane kacheche kamwana, mazama haachabudi mukaka, nanhasi mwana haasi kuyamwa. Handi zvekare zvandota uyo bvaati handichamuatendi uyu afenda uyu ndini ndandinaye munomu ndakuisa mvura pagasi ndakumutoa akana chakaitika hapana nomwe. Mai vaya vari kupedzisa basa kubvisa chinhu chiya vachibva vachimudzisa imvura chinyika ichidi basa ravo akaita nemazvo zvikatoda 300 vatavapa mari yavo tawapa waenda kukaroi kwanzo nemari yebhazi $40 340
waenda ukaroi ayo mwana patasara mwana atoraita akutoenda kubasa. Okay. Zvakanaka mukakasa unozobuda apa kuyamwisa kwaita mwana todi kanza mameno zvatodarika ichikamu chafura tatodena mago pataenda zvepamwe pataenda zvikanzi pane muhwe ukama parorwa mwana hamuna kudaiza hama sei akaridza tsamwa tichaziva kuti ndiani hatichazivi nokuti munhu haana kududza haana kutaura. Zvadaro ndopatakangoona mwana afona iye musikana mukuru anzi haina handichadi zvokurorerwa Mwarara chii chanesa zvanzi haka taudanga murume wacho angada kubvisa mombe yeumai ndikati mombe yeumai andei akutoti ndototi ibviswe iri mombe rikati mari kanzi hatidi zvekudimbudzira ngatiite nemo patatakurana naye pataenda kobvisa mombe yeumai kumba kwedu kumusha murume aibva apopo zvamunditisa izvo hazvisiri zvoba ndikaenda kubvisira mombe kumba kwaana amai wenyu kumusha kwenyu kwacho chii chakamboita kuti musawirirane nehama. Mhino twakasanangurira nei kuti kudii mukadzi wake vatsamwa vati dauzvoona pachabvisa mombe vati ndaubvisa mombe yedanga neimwe mari yakasara ndokanzi ngatiendei kwamutamba vati kumusha kwedu kana ndopakatangira nyaya ndokumusha kwababa ndopakatangira nyaya yakati kobvisa mombe ndipe iri mari handidi ndoda kutotiende kumusha ndokuone. Saka mwana akabva ati vaenda ari ega haana kutiudza vaenda futi kechi 2 saka apa akudobva anzi vachingosvika ndakutoudzwa nevanhu ikoko vanzi toda kuenda ku1on1 nabamukuru. Okay. Vaenda koshandira mukwasha vaenda koshandira mwana bamukuru wane chechi waiwai vazodzoka zvikanzi mama ndakatobva kwamutamba ndakaenda kekutambira kechi 2 kwakazviitire penzi hadzi hapana kusiri kufa kwese kufa mwana atoshanduka ndikati it's okay hadzi mama ndauya ndoda kuti tiende kobvisa mombe yababa yedanga ndikati baba unozvibvuma here unowaziva baba wazvanzi handoziva baba wabvumi wagara kumusha baba ndikati alright saka wakaenda kokunwa manje mino mataurirwa wakaita inini ndobva ndati toita sei baba wacho akati handimo munyaya idzodzo ngedzenyu ndikana iri yangu gaiwe pano ndine musha wangu mukati mukwasha ari kubva aita mangange mukwasha akati handibvisiri mombe ngatizokuendei saka mukwasha akatora kuti as if inini ndine zvandakagadzira baba kuti ndiite zvandadi zvandinoda ndikati alright handei nditoriwo soja pachezvangu vataenda nevasikana nemunin'ina wangu newakwasha wangu awabva vati no kana zviri zvangu zvichauya pano izvi hazvisi zvangu. Okay. Kumusha taenda kumusha kuya mombe zvayabvisa nezvaida kuyoka mombe yamari yatambirwa mukuru wakaisa mumwe zvikanzi nemari yepwanya rusosa bamukuru wakaisa muhomwe neimwe mari dzawairipiswa kunzi pakutanga makamboitire muHarare usina kuya kumusha bamukuru vaisa muhomwe mari yembudzi yenhungamirire vaisa muhomwe inini yangu aiwa zvangu zvese handidi kunyepa mbatya dzangu nechi zvikanzi ko mbatya dzababa toita sei ndo bamukuru wakobvunza kana tete nana mbuya wangu aripo ipai mukadzi wacho pandapiwa hembe dzirimo havana kudzipfeka asi hembe ndakadi makauya nadzo zvapera izvo zvikanzi saka way forward nza kuno kumombe hadzisi kutengeka dziri kufa saka zvokutenga mombe hatisi kutenga mombe vati alright vatarongedza vataparadzana vatauya musi wa 12 December 2025 ndopakaitika zvinhu izvozvo vatandogara unenge mwedzi here vawakuya kuno kuHarare bamukuru havana kufonera inini
akafonera mwana mukomana second born. Okay. Akati auya ndiri muno muHarare kuwadzana. Zvanzi baba wari kuziziva here bamukuru kuti mauya muno muHarare? Zvanzi havasi kuziziva. Zvanzi aingoya nditi ndiri baba wako here. Mwana bvaaramba zvauya bvati mama bamukuru wandifonera asi ndati baba wari kuzviziva here. Zvazvangopera zvakadaro. Vatachizoti kumusikana haana munhu wari kutaura naye. Afoni basa tose senza pamwe chete parere nyatwoko anotokunzvenga hationani. Murume wacho ndiye anongopota achindifonera. Akafona kekutanga mama ndoda kuti muende kuwaka musha kumusha. Ati hapana chakashata mwanangu nekuti ndakambowaka musha ava vatenga zvokuti ndiwake musha. Bamukuru vati musadaidze bhiridha ndisipo. Vandadaidza bhiridha varipo. Vamutora bhiridha vaenda pasaidi naye. Handina kuziva zvawakataura. Handishandi nekufungedzera. Ndakazoteera bhiridha chiuya wake ndaunganidza zvinhu. Zvikanzi ndakanzi kana uchida upenyu usavake imba iyi. Kana usingadi upenyu waka. Saka ini ndinoda upenyu. Vandasiyana nabhiridha vaya vandaenda kunotsvaga mumwe ivo vasipo vandavaka musha wangu 2 rooms dzangu. Pandakauya kuno kotora marata kotora zvidhina marata ndandatotenga PGS kwaMutare. Ndakasvika marata arongwa pasaidi pemba ese akakwana maasbestos anga ari 8. Hapana rarakapwanyika. Kanzi imba yakadhona. But ini ndandabharadhara bhiridha imari yavo yangadi. Saka nhasi vanoti ini ndakadyisa but zvavanenge vachiita kurwadzisa vakatenga mombe vese vachibvisa mari mombe idzodzo vakatoradzisa vachiti pana mombe yenyu. Tikati haisi okay. Saka vaifunga kuti hatizokwanisi kuwana imba. Ndosaka wakasimuka kubva kustendi kwawabva waisa munhu anorenda kuya kugara pamba pawabereka kuti muchawana nhamo muri ikoko muchadzoka. Saka Mwari bvawangoita kuti tisadzoke tiri munhamo. Vamwe tichangodzoka hedu taamabhokisi asi pekugara tinapo patinapo izvezvi pamasvika mukaona tiri panapa. Ichokwadi. Saka ndo matambudziko aningati tasangana nawo mukati mauno musha. Saka pfuma yakatorwa. Wabva wati on top of that makachajwa zvisiri izvo wakwasha. Akakuchaja imombe 10 tinochaja mombe 6. Rusambo rwataurwa kunoko hatikuzivi runonzi. Saka aivaka kuti mwana aroorwe here kana kuti aivaka kuti mwana imba yake izunguzike. Saka ndo mamirire ehondo dzatamira nadzo dzekuti takambomira fanike pane ava pawakavaita kuti vaite abudisa mari inokwana kuma 1.2. Ndikagara ndisingambozivi kuti imba inorwadza kusvika pakadaro. Saka ndo patakazosvikawo pakufambawo kwatakaenda kwandaitaura kuzi wasekuru musina. Wasvika wakati endai monditorowo hembe dzenyu dzese mudziisa mumonake mukusha mushonga musazoregedze kudzoka munova mukaisa manheru makuseni muwi. Vatasvika vanzi vhurai monake semo iri apo vayavhura nyoka vayabuda vaenda pakona vayasimuka. Tikati makambozvinzwa here? Ndikati kwakawanda kwatakazvinzwa kuti pane mushonga unoshanduka kuita mushonga woshanduka kuita muka. Saka nanhasi takamboita mapayments vasarira panzira. Ndoni April nana May uko here tichiri kungotsvaga kuti ikwane 1.5 yacho tione kupedzisa but mbatya dziriko bhegi ririko rakati vemwana wese mwana muwe nazvo. Pane munhu ari kuita tamba mudemuswe ndakabata uyezve atosvika palevel rekuti apandutse vana venyu vese. And ndo zvandakutoona zvakuitika kuti uyu mupasha akanyadzisa yakaitika kuti anoti mari kwapu yoenda 7,000.
nya pakaoma. Alright, aiwa ndinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Regai timbonzwa kusaidira baba kuti kana pachinge paine zvamasirira ndizvo ere baba zviri kutaurwa namama? Ya ndizvozvo. Ndizvozvo. Alright, penenge ndinoda kunzwisisa baba ndipekuti ndanzwa mama wachiti kumusha imimi makatoti hamuchaende. Ngei muri kuregedza kuenda kumusha? Ndakaona kuti pane zvanga zvamboitika kumashure umo. Ndakatoona kuti tigarisane navanhu vanobata ina handizvikwanisi. Saka ndakatoona kuti beta kusvigara hangu ndega. Okay. Because andini maudzwa nenawe kuti between wewe firstborn yakadi akashaya andimo wakuzoya pane matemu tifute kuti inini ndati vaitoda futi inini wacho nyema. Okay. Saka ndabandaona kuti inini handingagara kwasugara vanhu vakadaro. Ndikatosvike pakutoti kune vamwe vari kundokuwadzana ndikati mimi pamunoti mukabva panapa panosara poitika zvinhu zvakashata saka mimi peta mugare kwenyu ikoko indozvigarawo kuno. Okay. Saka ndakatoona zvitori safe endo zvishuwa maproblems ari munhu vaite mashoma. Alright, ko zvawari kufamba wachiti mimi makajiswa nemudzimai? Aiwa, vanenge vachida kuti vaite zvavanoda. Saka vanoza munhu zvangofanira kuti ndikaite mari panapa ndikatenga kana tomoti GD6 obviously vanototi akaromba kana kuti anonga pane madhiri ari kuita vanhu ndozvanotaura izvozvo. So ndozvakafananawo neizvozvo. Alright. Kuti vanhu vanotsvake zvokutaura zveye zvekuda kungonyomba kuti ano akajiswa kujiswe chii handimowa. Alright, aiwa ndinotenda baba. Ko panyaya yekuti mwana anoroorwa imimi musipo wana baba mukuru achichaja mari apa? Ndingati izvo zvinhu zvakaipa because pepa rawaishandisa list yacho ndini ndakainyora ne. Okay. Because ndizve mwana wangu handimowana. Chinonzi mushaka mushaya zviri kuti kwanzi ukaenda kuruzevha ndo kunonzi mushaya. Ruzevha ichiwedhi rakangochinjwa rechirungu rikunzi reserved land for the state handiti. Saka zviri ndike ndiri pamusha pamba ipapo. Saka zvese izvo activity yacho bozi pekutanga pakukabisa ningiri kinonzi tsvakirai kunoyai vakauya panapa. Okay. Pachakazonoshamisa ndechepiri vakutomhanya toda kutobise mombe chichichi ndikati mombe yemutora yenzi mombe ichi mombe yemutora yekuti munofanira kutanga munofanira kutouya pano padarirwa panapa kana ndeizoda kutenga mombe zvine zvakwandiri handimwa. Saka zvisizvo ndakwangoita wakangoronga ndobva wangoenda. Okay. Handimwa. Alright, saka waenda ndanzwa mama wachiti mari yavo wakapiwa yeumai zvamai zvese zvavo wakapiwa. Ko imimi zvenyu zvacho zveubaba zvaitambirwa nani? Hapana pasina. Muzaridza vaitungo dzakaperera ikoko. Asi zvakatobviswa kazvaubaba zvese mari dzacho dzichitorwa iko? Ndingangoti wakangobisa bijana zvizhinji zvacho nahavana handibona. Mombe yacho yaitonzi yacho ndo yavari kufambira ikokoko ndio iri kunzi mombe yacho havana kudini wani wakapuwa mari havana kutenga 2 mombe dzavo pane mombe 2 dzavo dzakatofawo futi. Saka excuse vangoti yanga iri excuse here kuti sada kutoshandisa mari idzodzo dzaunga wapiwa idzodzo because mombe yacho inonzi haina kutozombotengwa futi. Alright. Handibona. Idzi mombe dzedanga dzichichi zvenyu zvese hapana chatisabiswa izvozvo. Okay. Handibona. Alright, saka imimi nana mukoma munotaudzana here kana kumbofonerana kuti kuri sei zvakamira sei kana kuti makabva mangozvisarudzira mukati ini ndakumira nemhuri yangu ndamunhu mukuru? Ndakatoona kuti inini beta ndezvigarire ndega because waberekeka zvikuru sava ndaifambira ikoko wakashaya. Saka iwo wanga watotora sekuti iwo ndo watoo baba. Ndikati no inini ndina wabereki wakatoshaya handisana baba wairi zvese mama wangu nababa wangu wakashaya. Saka ini beta nditosevha mhuri yangu because dei ndakadoita sekuda kwavari kuita ikoko otherwise pamwe vana vacho pamwe vakatofa vese. Saka wana mune wangani izvozvo? Wana ndine 4. Mune 4. Alright, aiwa ndinotenda baba nekutsanangura kwakanaka. Ndinodaira kuti mama zvakawanda zvacho zvese watsanangura. Saka so nhasi patasvika panapa tiri kuona kuti tine mamwe matambudziko atiri kusangana nawo zvinhu zvakadai zvina zvise kumira zvakanaka. Saka nhasi nyaya yedu taiisa pamhepo. Chamuri kunyanya kuda mama kuti tinge tichibatsirika panyaya yedu yese iri kuitika iyi muda kuti tibatsirike sei? Kuti tifambe tese semhuri. Naiwo wacho
kana kuti tipedzise zvasekuru zvakaitwa izvozvo munhu abatwe zvinhu zvake zvibude pachena. Nokuti izvo ndine dambudziko remwana ari kuboarding anzi ari kubuda mututu usingaiti akarara aubudi masikati. Saka ndezvimwe zvezvinhu zvekuti zvichatomudzosa futi kubva ikoko vanenge vakutya matichers kugara nemwana anobuda mututu zvakunetsa futi. Anzi wanotoita kunge pachekwa chimwe chinhu mututu wacho unobuda singaiti pandakaenda kuvisit. Saka ndezvimwe zvezvinhu zvekuti zviri kutondishungurudza kuti zvichasvikepi zvichaita futi kuti nditomudzose kumubvisa ikoko kuti auye kunoku kumba pandopota ndichimuona. Handizogarisike kuti muri yeZimbabwe ngawandibatsiro padambudziko irori ripere, nekuti mari zhinji irungoperera mukufamba. Alright. Aiwa, ndinotenda mama, tinovimba kuti saka zviri kutaura kuti pastage yatasvika izvozvizvi pakuda kuti uku kwamakaenda uku kwasekuru kuzimuru munogona kupfuurira mberi nekundopedzisa zvenyu kuti zvinhu zvacho zviite zvakanaka. Asi dai kuri kunzi zvenge zvaigona ndichiteerera zvangu nhoroondo yese kubva pamatanga kutaura kusvika papane zvimwe zvinhu zvakawanda zvinenge zvoda kugadziriswa. Saka zvinenge ndichifunga kuti sezvakaita baba kuti wakabva wati ini ndigandienda hangu pakona nemhuri yangu, wasingateerere kune vamwe kuti mukadzi wako wakadyiswa nemukadzi wako ndosaka usingachadi kuuya kuno, ndosaka zvinhu zvadai. Dai kuri kunzi taikwanisa kuwana chiremba anogona, because izvozvizvi mukatanga kuda kundowasimudza kuti ngatifambise mhuri, wanobvuma? Kameno baba wanobvuma here mukambowati ngatimbofambe tese semhuri takadai? Haubvumi, because zvisimbe zvakatomboitika futi izvozvo zikanzi hanzi amuronge zvamunoda munouya kuno kumusha. Saka ndinokuziva manje kuti iwo manje nenhau dzemishonga dzavanobata idzi ukatoenda ikoko vanenge vakatoseta kusvike kwadza vashamisi kuti otozodzoka ndonogona kuti kafira mberi handimwa hanzi amuronge izvozvo handimwa. Saka ini ndakatoona hangu kuti no munhu wakadaro there's no point kusoroonetsana. Ukawana chiremba beta munhu angosota, kana pane munhu anobate mishonga chiremba anosota zvinongobuda zvega pane kuti usoroonetsa kuti ndikuuya kuno handone zvine sense. Because chiremba kana ari chimbori munhu anoziva zvanoita akaseta zvinhu zvake anenge achibata mishonga zvinongosota naipapo. Saka aiwa, tinotenda. Saka inini ndo zvinenge ndiri kufunga kuti dai kuri kunzi muri kuti mambofamba mari inosvika pakupera zvechokwadi. Asi dai kuri kunzi takwanisa kuwana chiremba anokwanisa kukubatsirai padambudziko irori, ogadzira mhuri yenyu imimi mega, muri nemhuri yenyu imimi makadai, kuitira kuti mugarewo muri pakanaka. Mosiyana nawo, because mukada kuwatanga futi topedza futi gore muchiwatanga wachiti uyai kuno imimi ndimi mudiki makutudza zvekuita here tiswa nababa ani muri kuzviona, but dambudziko riri mukati memba yenyu. Saka isisu munhu watiri kuda munhu anouya panapa okubatsirai nemhuri yenyu mogara zvakanaka pasina kunzi ndingabirwa mari zvinhu zvadai so, uchimhanya kundodai so onzwa kuti futi mwana amedza tsono wadai so, zvisi zvinhu zviri right. Saka so mama, tinotenda kuti matsanangura nyaya yenyu. Munyika mune vanhu wana chiremba varimo, tinodaira kuti tinogona kusangana navamwe wana chiremba vanogona kutoti no dambudziko renyu ndadini ndarinzwa, kana iwo kukonana sekuru Mutsundaguri kwacho kwamutaura makaenda vanogona kukunzwirai tsitsi kuti no zveshuwa muzukuru dambudziko akauya naro, asi ndakukubatsira nemamiriro ezvinhu. Saka tinokumbira mwoyo wakadaro kunana chiremba vacho vanobatsira pari zvinhu izvi, kuti kana muchinge muriko tiri kukumbirawo kuti mhuri inoi ibatsireiwo. Wafamba nguva yakati rebei, mari yabudawo nguva yakareba. Saka mhuri yeZimbabwe takuisa mumaoko yenyu, mhuri inoda kubatsirwa. Ndozvo ndambotaura zviya kuti mbudzi kuzvarira pane vanhu kuti idzingirwe imbwa. Saka mukaona utauya nenyaya kudai, tinenge tiri kukumbirawo, tinoziva kuti munyika yeZimbabwe muna nachiremba vakawanda vanoti ndo vana mazvikokota
wanogona kupedza dambudziko. Ndofunga nyaya mainzwa izvozvizvi nemwana havasi kuwirirana, pane zvinhu zvakadai hatichazivi kuti chii chiri kusakisa kuti mwana aore futi aore mumwoyo. Pane zvimwe zvinhu zvinenge zviri kuitika kuseri zvatisingakwanisi kuziva. Saka so mama makasunungukawo here kuti wanenge wachida kukubatai mosiya phone number dzenyu panapa? Namba dzenyu dzinoti chii dzefoni? 0776 155 246. Okay. Dzokorodzai futi. 0776 155 246. Alright. Mune here mashoko mama amuri kufungidzira kuti masiya amunoda kuti mhuri yeZimbabwe wangu wachiziva pamusoro peizvozvo? Ndikangozva ndataura ndizvozvo. Handitika. Ndozvonyanya kundisungurudza kunyanya izvezvi pamwana ari kuboarding. Naiye musikana wekudyirwa pfumo. Ari kunzi kidney failure. Okay. Saka unobva watadza kunyatsoudzinza kuti kwazvaakuenda zvaakuti ini ndiri zvangu kure navo, asi madambudziko ari kungoramba achipfuurira mberi. Alright. Aiwa, tinotenda mama, tinodayira kuti ipapa Mwari wakatitendera tinogona kuonawo vanogona kutibatsira zvinhu zvikafamba zvakanaka. Harisi rugare kana kuti kuda kuti mungove pamhepo pajekerere pane vanhu mota ndinzwewo mumba mangu, harisi rugare. Kutotaura kuti zvinhu zvinenge zvakatooma zvisina kumira zvakanaka mukaona munhu akushinga kudai. Saka aiwa, tinotenda mama. Baba, mune mashoko here ekugumisira amuri kuda kutaura hedu tisati tabva panapa? Ndingangoti izvo chishu changu chekuti kana tipawanikwa chirembo wacho iye angokwanisa kusota nhingi kuti asoti munhu iye kana mishonga yake yokwanisa kumurwisa asiyana nezvemishonga izvozvo. Munhu ozviraramira pachake pane kuti tiite upenyu kubatana mishonga chichi. Andona zvinhu maybe zvaitwa kudhara, iko zvozvo munhu anofanira kungoshanda mari dzake ozviitira zvinhu zvake. Ndizvozvo. Aiwa, saka kuchechi muchiri kuenda here manje? Inini manje nenyaya dzebasa manje ndinoenda pano nepapo. Wanoenda. Aiwa, tinotenda. Alright. Mhuri yeZimbabwe ndo nyaya yetinge tiinayo. Tinovimba kuti mhinduro yedu tinogona kuionawo mhuri inoi ikanyaradzwa, zvinhu zvikafamba zvakanaka. Saka kunana chiremba mumwe macho ndo matinenge tichida kuona unyanzvi hwenyu, because pamwe pacho hapasi pese patinoda mari. Because mukada kutarisa dzimwe mari dzacho panenge pachibuda mari dzakawanda. Pamwe pacho pakuda kuratidzawo unyanzvi hwenyu kuti aiwa imimi munokwanisa kunge muchibata basa mobatsirawo mhuri kuti zvinhu zvinge zvichifamba zvakanaka. Tinozviziva kuti wana chiremba muriko. Pamwe pacho inzwirewo vanhu tsitsi, mukaona kutauyawo nevanhu pajekerere kutaura kuti nyaya yacho inenge yadzama wakomana. Munhu anongobuda mumba make chinyararire achingoenda kunana chiremba pasina ake ari kudini, ari kuzviziva. Asi mukaona tauya kudai pane zvakawanda zvinenge zvichida kugadziriswa. Saka nyaya inoi tiri kuisira kwamuri mhuri yeZimbabwe, kwamuri vana chiremba, mungava mune vaprofita kana wanoziva kuti anobatsira, aona nyaya inoi achiti regai nditsike pamba apa, namba ndo dzatasiya, munokwanisa kuvabata amai kana kuti bata isisu kuti mhuri yamai taura nayo ya ndaida kuti tiione, then tokupai madirection mosvika. Kana muchinge muchida isisu tiripo, basa richibatwa zvinongoita futi. Saka tinokutendai mhuri yeZimbabwe. So thank you very much. Kana kachinge kari kekutanga kusvika pano, musakangana kusiya masubscriber channel yenyu. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Mazvita.